live andinayo nhasi ilive science andambona mumwe munhu achiita kana pane akamboita maybe ndakamisa that monditegawo. Live yandichaita nhasi is not a popular live but ichabetsera vanhu vakawanda, right? Misha mizhinji iri kuparara nekuda kwealcohol abuse negambling. Masubjects maviri anokwanisa kuzadza bhuku. I can write a book article in 100 pages seri nekuseri explaining this, but I will try to narrow this at least kuti zvisvike 30 minutes or 20 minutes. Panoona live inoi dzisabowa. Ndakadiscover kuti malive anorebesa anobowa vanhu, right? Geje mukati. Misha mizhinji iri kuparara nekuda kwegambling. Nhasi ndombotanga negambling. Gambling addiction. Yes. Problem inoita pazvinhu zvese izvi ndezvekudai so. Vanhu vane gambling problem. Nguva yavanozozviziva kuti vane gambling problem, vanenge vatopinda mumambure egambling zvokuti havachachinje. Ende kana munhu ane gambling problem, haina kufanana nemamwe mamental illnesses aya kuti unotedza kuzogeza. Vamwe vanozoita kutsvina, vanoshaya nguva yekugeza. Avo ndevamwevo. Usually munhu wegambling problem anenge anofunctiona zviri right zvokuti kana muchijaja vanhu murume ari right uyu anochena zvokuti ari so handsome. Munhu ane gambling problem aonekwe senge zvazvokuti munhu anopenga mumutasani tsvina hachazi kugeza these days. Saka anenge ane ndakanga noshandisa light. Sorry, but I still no sir. Yeah. Sorry guys. Ndakanga noshandisa light. Mana. I don't know. Ndorisera rakadai. Ndakandisera rakadai. Sorry, ndashoti doing dark. So gambling problem yakadai so. Munhu anenge achifunctiona zviri normal kuvanhu. Zvodive muchimuona chimuka achienda kubasa kwake achidzoka. Same applies anonzi mafunctioning alcoholic aya kuti munhu anenge ane alcohol problem as well. Umwe wacho anogona kunge achitomuka oenda kubasa, achitosvika early kubasa, achitoita breakwo zvinoita vamwe, asi ane alcohol dependence. Anouya achikuitirai live, but munogona kuona tumahints 1 or 2 tokuti pese panoita live anenge ane bottle rewine, and ukavabvunza vanhu vakadero vanenge achikuudza no, I don't drink that much. Musati mambodza munhu ndinostereka kana inini ndinonwa but handidhakwe. It's a bad sign. Ukona uchimwa usingadhakwi, body yako yatosvika pakutindirara. It's not a good sign. Ndinonwa ndimboiti hangover. No. Vazhinji vacho vanofunga kuti kana usingaiti inzwanya zvinoitika kana uchimwa doro. Body dzedu dzakasikwa naMwari idzi hadzina kusikwa dzakagadzirirwa kudhila nedoro. Hakuna body yedu kwainokwanisa kustowa doro. Senge fat. Tikadya zvinhu zviri fat right now, body yedu inotora fat ichinoisa uko. Ichitora fat ichiisa kumagaro. Ichitora fat ichiisa padomba. Unlike alcohol, body yedu haina kugadzirwa kuti idhile nealcohol. Chainofunga kuti the moment unongo so munhu anomwa alcohol anodongoona ane alcohol problem, anodongoonekwa even health yake, skin yake unokurumidza kumuona problem because body liver inochinja priority. Ukadya chunhu mumwiri mako so body yako ine list, ine queue. Zvangofanira kuchipatara kukauya munhu ari kurwara nemusoro kune queue, but kukauya munhu achekwa aita accident anojamba queue. Madoctors anojamba queue atidhileni uyu anogona kufa. Ndo zvinoita alcohol kana yapinda mumwiri mako. Body inojamba zvimwe zvinofanirwa kuita zvokudhila nefat, zvokudhila kuti no, we need to get rid of this. That's why sometimes uchirutsa. That's why sometimes chimwana kunoweta. That's why uchiona weight ichinwa alcohol. Weight inonwa dore. Body inenge but inozosvika pakusaita cope with that. Zvazvo kuti body yako inosvika pakungozoro kuti kakujaira alcohol.
watova paalcohol dependent. Zvazvo kuti munhu kuna vamwe vanhu kuti vanofunga kuti vakapenga basi inini kana ndakanwa doro ndopanda ndotogona basa kana ndakanwa doro. It's a bad sign. Kuna vamwe vanhu vasingagoni kuoperate, madoctors asingagoni kukuoperate kana asina kudhakwa, asina kumwa doro. Vanotofunctiona better, ndotofunctiona better ndamwa doro. Whether uri doctor or not, it's a big problem. Saka body yako inomanyira kuda kunoita get rid, liver yako ichita get rid. Mukudero ignore zvimwe zvinhu zvanga zvichirongwa kunge zvichiitwa get rid nebody yakaconcentrata. Unozwa madoctors kana ari 3 pachipatara, kukave munhu ane covid, munhu akuvara, vachiconcentrata kumunhu ane. Vamwe vanhu vane zvimwe zvirwere vari muqueue vanosara vakangodai kusvika vamwe vanotofa. Mukaona zvakaita covid right now, yakatora preference yokuti vamwe vanhu vaiva palist yezvokunorapiwa cancer vachiri muqueue nanhasi because vanhu vakaconcentrata kudhila nechirwere ichi. Ndo zvinoita alcohol kana yapinda mberi mako. Body yako inoconcentrata kumhanya ichida kunodhila nealcohol, kubvisa alcohol muviri wako, ichibvisa liver ichisakara. Handinyebi. Izvo ndotaura izvi ndiri kuchitaura pachishona semunhu akati dzidzei kuti muzvinzwisise in a proper way. Hezvino zvinoitika tombodzokera kugambling. Gambling inosvika pakuaddict. Munhu anonakirwa negambling so. Wakaona wakunakirwa negambling so. Usisingakendenga kuti wawe. Bosi kachitanga gambling unoti wine. Ndawina. Wine. Ndatoita millionaire. Pane painozosvika gambling pakuti part of your life. Zvazvo kuti even usingawini unoda kugambla. And gambling problems zvinokoza gambling problem zvimagame zvezvo zviri instant. Senge game yekuti unoibheja izvezvi yowinwa now, game unoibheja izvezvi yowinwa masikati. Ari dangerous, ndo anoita kuti uve addicted. Zvimichina zvokuti unodopresa mari yako ichitobuda ipapo. Unotanga kuti choice yako iri yekuda kuwina mari usingaziye kuti uchazotopedzera usisina basa nokuti vanhu vayanogambla vaya nyange wakanzi wapa 10 billion anogambla kusvika yapera. That's what you even footballers and there's some high functioning. Anotoenda kubhora unotraina nemanhew achipedza training yake uyo kugambling. The bad news iripo pagambling ndekudai so. Gambling wakwanisa kuita uri mumba mako via internet. Haichina zvakuti mashops egambling akavharwa, munhu unokwanisa kugambla uri mumba mako. Gambling inokonzera zvinhu zvakawanda, yaputsa misha yakawanda. Varume vamunoona mwari single, vamunoona single parents, varume vari single, vakadzi vai muUK vamwe havakuta, ndotopika vanoavoid, I don't know why. Varume hobo vari kurambirwa gambling, indirect or directly. Murume anotora mari yepay yemukadzi so agorowa yake pay agorowa, agotora pay yesmalls agorowa. Kusara ine debt yekuti anosara zvikwiriti zvikomaniro vanhu vachirambirwa gambling. Yes, zvandinotaura zvinoitika. Vamwe venyu you're on your way to that. Very soon, 2 years to come, mukateerera live muchazozwa 2 years to come munenge muri musituation yati munhu wegambling mukamutuma kunotenga coffin. Makambonzwa kuti kune munhu ajeka mari yecoffin? Yes, vanhu vegambling can do that. Munhu wegambling ane gambling addiction and chimwe chinozoita kuti vave magambler acho ada kurikavha mari yaluza mari anoti wine oti luze wine rega ndise ikatipo ndidzose mari yangu enda oluza rega ndise imwe ikatipo ndidzo. Problem yegambling ndeyekuti you will never win. Gambling inoungonza poverty. If you want to be a millionaire, start gambling. You will be a millionaire if you are a billionaire. If you want to be a trillionaire, get as billions and trillions and start gambling. You will end up a millionaire. Meaning kuti hakuna munhu akafuma negambling. Hakuna munhu anofuma negambling, munhu anoita lako ngoti lottery ticket of which is very, very, but gambling no doubt, pfungwa dzakuti I will recover my money, handorikava. Unotuma munhu so kunotenga chingoti ndingogambla ndikawina ndozotenga zvingwa zvakawanda. That's gambling. Kune fese chimukomana chokunigeria chema chibudi muchirangara
chakagembla mari yagogo. That famous face came after a little bit. That guy mamunongoona that face yamunoona iri famous here, it's famous because mupana wewe akagembla nemari yagogo vake, aichema achida kudzorerwa keshi, akarova mari yagogo wake yese. Unonzwa kurova mari yagogo wake yese akatanga kuchema. Face yamunotambe yakaenda viral, that face which was viral, that face, that one, yes, it's a gambling. Ndiye munhu akaluza mari negambling. Todzokera ku-alcohol addiction. You hear vanhu vachiti inini alcohol haindiafekti, inini alcohol haindiafekti ini, ndinomuka ndichienda kubasa, ndinotanga basa and I'm not late. Muri functioning alcoholic. How do you, ndikwana time, if I have time I'll show you. How do you realize you have a problem? Alcohol addiction. Problem muri inozoitika ndekuti vazhinji vane gambling problem vanomwa futi. So imi vanhukadzi vari single, let me tell you, let me give you advice. Anomwa zvake mbichana. That's why ini ndichikudza kuti one of the criteria andinayo pakutsvaka mukadzi, ndakagara ndati omana inanga I prefer munhukadzi asingamwi. Vanokuudza vanhukadzi, haina ndimwe everyday, ndomamwa kana iri ndakagumamwa pabirthday rangu. Munhu anenge achitori nealcohol, especially ma-professionals. Vanhu vari professional vane stress vazhinji vachona, the functioning single ladies, single men vari professional. Andogona murume ari single, kumurume uyu ari single kudai so andazviwanira zvangu. Anomwa dore, ndobvunza anomwa dore, anomwa zvishoma, only maiwe deep down vanenge vari in denial. So iwe ukangoteerera kuti ndiri kunyengwa nabhudhi ava vati vanomwa zvavo occasionally, ugomanyira kunoti dhore vibva so ugoroorwa, unomona anenge pamwe anenge ane zirange rover rake. So just because munhu ane range rover, just because munhu ana range rover zviroti ane range rover haana maproblems. Range rover iyoyo inenge ichingori iyo yekukavhisa, mari ichipera kuti vamwe vanhu vari vane alcohol problem vane range rover dzidzi havagoni kana isa fuel, haana kana mari yekuisa fuel because yese inoperera kualcohol. Kana uchida ndichakupai 10 signs dzokuziva kuti une alcohol addiction. Vamwe venyu munodada kudadirwa, so kudadirwa nealcohol, alcohol yakapenga yakadini. Someone can live a life are in denial and make it cool. Iwe chinhu chakaafekta vana George Best, vakuru vebhora vana George Best, tine vanhu mamillionaires akafa nealcohol addiction. Don't joke with it. Don't joke with it. And the problem yatina ndekuti doro rekuno rakasiyana nerokumusha. Kumusha vadhara vedu vamwe vatiraiona nabanguru vedu vava nealcohol addiction, vaimwa daily. Vamwe vacho vaive mafunction alcoholics, sokuti aimuka unorima 2 p.m. atova pabhawa pandari, ouya olaurova mukadzi. Vanhu vazhinji avo vanopedzisira vakurova vakadzi, vanhu vanavo vari gambling problem addiction. I will explain. Anogona kuenda nemari so yemukadzi wake yonodliwa yese kuti usually pane bhiya ndo paitwa zvemakasi. Kumusha variko vanhu vakadliwa mukadzi, kudliwa mukadzi so kudliwa imba nemakasi, njuga gambling zvinofambidzana. Nokuti nguva zhinji ukaenda pano muUK ukaenda pane gambling, doro rinenge rakachipa karoitwa mahara. So those who are gambling guys, casino, doro mahara andowana. And the closing hours are different. Ukaenda kuclubbing, maclub achivhara na2 kunana Scotland kuya, unozana chiti handei kukasino. Kukasino kunogambliwa. And by the time vaenda kukasino vanenge vadhakwa. And kana vadhakwa judgment yavo inenge ambotamba muchina amboti man macoins mari chiwina ndawina, akandiseri 100 ndibve ndangorova one time ndichiwina maiwe. Then 3 a.m. munhu anouya haana kana transport money, osvika padhogo gugugugu, ndipo mari madam, ndipo $10 ndibhadhara taxi driver. Mainda mune 1000 yainde. I will explain pane zvaitika ndabirwa. Vanhu vane gambling problem vanobigwa mari, nyaya dzavanotaura dzi add up, ndakabigwa mari, ende zvikwereti vanokwereta
ndikweretewo $2, ndikweretewo $4, ndokudzorera mangwana masikati. Dzimwe dzenguva vanodzosa, dzimwe dzenguva havadzosa, asi in the long run havazodzosi. Saka havana happiness because vachatanga kurarama life yekutiza vanhu vari kuvabvunza zvikwereti, vopedzisira vakutiza musha wavo chaiwo chakutiza. So this problem iyi vanhu vazhinji havadi kutaura nezvayo, vandataura nezvayo now, and it's not a very popular life, but one day uchasangana nayo ugozoona kuti zvinhu zvaindiafecta, but kwaito rine vanhu vanozviziva. Ini ndiri fortunate kuti handisati ndambomwa alcohol. Have I ever gambled? Zvana lottery zvazviya zvana advantage nedisadvantage. Lottery yakaipa kana iri instant, unokurumidza kuva addicted. Even iyo isiri instant, you can be addicted. Kupeza kuti ukasaplaya lottery one wins, inonzwa kugwadziwa ndaluza, zvotanga zviita senge waluza, but in the long run unenge usiri muluzi. In the long run unenge uchitori addicted. Saka paunenge uchinotamba malotari panogona kunge pane alcohol. So mukutamba lotari wakamirira uri mukiu unenge uchimwa glass realcohol. Wakazenga waona iwe uchiti ukati wamwa 1, wamwa 2, ukaona uchimwa more than 7 pavhiki. No, uri murume uchimwa more than 14 pavhiki. Padoipa. Kana uri mukadzi ukaona uchimwa every about more than 7 a week. Padoipa. Wakaona iwe uri munhu woti pamwe unoenda kupa wachindoda ngorova 1, wodzoka warova 6. Asa don't judge nokuti hauna kudhakwa, wadova neproblem. Ndogona kuzokudza izvozvo pamberi. Saka tamboti cho tasvika kugambling tikati cho. So vanhu vegambling, vamwe vachona varume vegambling vanogona bonde, vanotsvaka waruza iwo, murume anenge aruza gambling, the next thing chanofunga kutsvaka zvimwe zvimahabits zvinoita kuti afile better. Ndopanozoona kuti vanhu vanoita zvegambling vamwe vacho vanotora madrugs, vamwe vacho vanotora chichichi. Madrugs avanenge vachitora anoita kuti vade kufila better. So vanoti murume ane problem yegambling anogona bonde stereki. Saka vakadzi vazhinji mufunga kuti munhu anogona bonde kana asina kadora ndiye murume chaiye. Ndakazomona murume anogona bonde but asingavi kana nesenti mumba. Wozonzwa kuti varume vamuuk, varume vekuuk havashandi. No, varume vekuuk vanoshanda, but ngwarira kuti havana here problem dzandiri kutaura mbiri idzi, gambling problem kana kuti alcohol addiction. Ende ndibudi nomuningina zvinofambidzana. So just because wavona vari vane imba yakanaka, inzwaika mafunctioning alcoholics vanoramba chiti ini ndinongomwa ina hazvindiafecti, but eventually zvinovabata chete. Watch the space. Anongomwa mbijana, ndakazviwanira murume wangu. So no, my sister, rega kungwarisa, rega kufunga kuti akamusiya anopenga. Vanhu vachangotanga zvana gambling vazvo, vamwe vacho vanogona kuzvihida, and usually they hide those qualities in the name of inga ndiri kuendesa vana vangu kuchikoro, inga ndigere nevana vangu, look at my pictures, I'm happy with my family, look at my dad, ndavavakira. Achivanza maproblems akaita segambling nealcohol addiction. Saka munhu wasangana nemurume anoti ina ndidi mukadzi anomwa. Shamwari, dzimwe nguva akachenjera murume iye. Wakasangana nomukadzi anoti ndidi murume anomwa. Shamwari, ukanzwa instinct yako vazhinji venyu munozopinda murelationship uchida kuti ndomuchinja, aumuchinja. Right. Time iri kumhanya, saka ndina uyu ndakanyora pasi zvandinofunga, zvandinoda kuti how will you find out kuti une alcohol problem. Vanoda mozondifollowa page rangu kuYouTube, ndonzi Handy Leon Mapira kuYouTube. Follow me, tichakuudzai zvimwe zvakawanda. Kune dzidziso dzakawanda dzandikupai free. Pachazosvika nguva yekuti zvichange zvakutengeswa zvandikudzidzisai. So at the moment it's free. Kuchannel kwangu ndine page kuFacebook rinonzi panova ndipo panapa ndiri kuita page rangu rinonzi Handy Leon's Live Hot Topics. And kana muchifollowa pa Facebook ndifollowe panonzi Handy Leon Mapira Chifidzo. Inenge yakanzi Chifidzo kumberi.
ndo yangu iyo. Dzimwe idzo ndedzongoendawo kana ndikanga ndablockwa nazo nevavengi. Vavengi vanondiblock. I've been blocked several times. Right, ndandakanyora pasi zvandinoda kukutsanangurirai. Ndazvinyora papiko. Padoipa. Ndikadenda right, because ndandakanyora pasi, ndandakazvinyora pasi. Ndandakazvinyora pafoni isirio, ndazvinyora pafoni. Let me see, handichazivi zvangu. Because I have 10 minutes. Will I make it? Ndikuudzei. Ndandakanyora signs. Ndandakazvinyora paside. So kana zviri zvazongonetsa, tozobatana pamberi apo. Right, munhu anenge ari a-functioning alcoholic akamira so. Ndandakazvinyora pasi ndazvaiva. Ndichacheka kuarticle yandakambonyora ndichiri kuyunivhesiti, ndamboita study yacho. So first sign, ukaona uri in denial kuti handinyanyi kumwa stereki, ndinomuka ndichienda kubasa inini, ndongoti ane musoro, because ndo zvandandakanyora pasi. Ndo imwe sign 1 yokuti unenge uri in denial kuti doro handina problem yedoro inini. Wakaona uchiita tumajokes tokungojoka nezvealcohol. Doro ere, doro tinoita zvokungofambisa nguva izvi. Handina problem nehwawa inini. Ukuona une zvimwe zvinhu zvaunoda kuita kumba zvausingachakwanisi kuita, wotarisa time yacho kuti ndazvitadza because ndazoenda kubhawa, kana ndazvitadza because ndanchimwa doro. Zvimwe zvimaresponsibility zvidiki diki, kutsvaira mumbona, ndandozotsvaira mangwana, ndakazomwa doro nezuro ndikakamwa tsva. Be very very careful. School homework dzevana kana kuti assignment chaiyo, zvinhu zvekubasa, ngobuda wotoona a little bit, ndakazomwa doro nezuro ndikazongorabatanwewo ndandaneta checheche. Wakaona futi shamwari dzakuita shoma, uchiluza friendship. Dzimwe dzenguva uri kuluza friendship because kuva owa mari, havachada kutamba newe or something, or vari kutoona kuti unovafurira vachapedzisira vaita sewe. So you need to be very very careful. Ndeimwe sign iyoyo, because vamwe vakaona kuti hausuda kuita alcohol vanozokusiya, vanenge vaona une problem. So be very very careful. Ukaona alcohol iro inoti unozoona kuti alcohol ndinongomwa kana ndiine stress, inondiita ndifeel better. It's a bad sign. Haufangi feel so better ne-alcohol. My sister, my brother, mirandikudza, haufangi feel so. I know it's difficult zvandiri kukudza tonditeerere, but zvichazokufunga rimwe zuva haufi wakaita better ne-alcohol. Yatova problem. Alcohol harisi periods rokuti ufeel better. Ukavona iwewe uchingoti ndikamwa alcohol inoita ndive relaxed, anoza kuti alcohol inoita kuti ndigone bonde, ndikamwa doro ina handitunde, makanzwa vari manodero. Yaniye wakaona uchikaruka wangodhakwa wanga usingade,
ndaenda ndichida kungonomwa maviri ndakuzongodhakwa. Problem. Ukaona uchikanganwa zvawakaita wakadhakwa, wadova neproblem yealcohol. Ukaona usvika palevel yari kuti unokangamwa zvinhu zvawakaita wakadhakwa, vanoda kuza iwe unozati wakakurura uri pamusoro petafura ukadai, iwe kuti really? Unozati wakauya kuno wakasengwa neambulance, really? Paipa. So ukaona uchiramba kuti unomwa doro pavanhu, uchiviga doro rako mumba, uchiita hasha kana vanhu vakuudza iwe unombomwa madoro mangani, uchiita hasha uchida doro pavanhu, ndezvako izvo ndinonditengera doro rako, ndine basa riri better than you, futi ndemota nebhasikoro, iwe nevana vanga. Defensive mode. It's not a good sign. Ukaona hama dzako chadzepedu dzichingoluka worried about your drinking, mwanangu node wachirega doro, mwanangu haukwanisi kurega doro. Ukaona wakambonzwa statement iroro, uchazondifunga later after 4 minutes, ndandakanyora zvimwe kupi, ndichazonyora futi pacho. I think ipapapo ese masainzi andataura ndeyekuratidza kuti uri a highly functioning alcoholic. Munhu uyo andambotaura vanofunctiona, vanoenda kubasa nodidididi. Wakaona futi uchibreaka mitemo, drink driving, wabaka uchi mapoints achidzika because wangwa nealcohol, be very very careful. Ndiyo ruti yauri kufamba nayo. Panhasika regai ndigumire pana, ndisuda kudarika 30 minutes. Sorry ndandisiri very organized because handiwanzo kuita live ndichitsvaka manotsi andandakanyora, panza ndakanyora zveshuwawo zveshuwa, but ndinowanzo zvisa musoro, zvese zviri musoro, pandada kuti ndive a bit organized, ndive a bit academic, zvaramba because ndada kuti ndiite kastera kekuti ndikuitira kuti saka munhu anonzi a functioning alcoholic ndakutsanangura nditi munhu anonzi alcoholic munhu anoabusa alcohol, kana kuti munhu asingachagoni kumanaja madrinking habits ake. So inenge itori disorder iyoyo. Munhu anomwa adova addict angararama makore mangani, maximum 53. Vanhu vane alcohol life expectancy, munhu ane alcohol dependence, according to my statistics, vanowanzoti ivo 47 to 53, but vanorarama kusvika kure kure, ndo life expectancy iyoyo. But vakadzi vanorarama longa, vakadzi vanogona kusvika even 50 to 58. That was in 2019 pakaitwa study yachona vachingodevili, but it's not accurate. Kune vamwe vanhu vanomwa vada kuma 90 vane handizi vane maproblems akadero. So munhu anonzi alcoholic anomwa madrink mangani after 1 minute left. Ukaona uchimwa uri over 18, uchimwa about 74 madrinks edoro, it sounds like my way per week, une problem. Iwe unongochifunga kuti 74 accounts zvangu ndofanira nekuti 4.5 bottles of Jack Daniels maybe in a day, makapa euyu. Wakaona kurova 18 bottles of wine kana kuti 24 makena in 1 week. Even uchiisiya iri pahafu, vanoti ndoisiya iri pahafu, unozati waini yandipedzera mangu, wausatombodza munhu anoti waini iyo yatopedza vhiki nhatu iripo. Saka waona uchimwa 10 drinks, watova big problem, unofanirwa waenda kuchipatara. So regai ndigumire ipapo because zvinoda madhokotera, but nyaya mainzo, please go and seek help. Misha mizhinji iri kufa nokuda kwegambling nealcohol. Ndichazoita imwe live ndikaona iri popular topic yayo, inogona kusave popular because vanhu vanoivenga, vanhu vanomwe havanzi
kufarira topic dzakadai so. Vazhinji vacho haimbosviki 20 minutes anokata vakutotsvaka zvopozi. That's another way. Ukaona wakata live earlier paendabva une problem yako ende vari kuvanhu vakawanda. Handisi kuti chindai muchivavona muchivanongedza because iproblem inogona kungouya mumba mako, problem inogona kuuya. Help them, vapei live inei vachiteerera vawane mashandiro. Just because unosunga tai uchimuka wakachena, kuna vanhu vanova maalcohol addict chacho vanosunga tai kutokunda isusu vanochena kutokunda vana Leon. So don't judge mukomana wako nokuchena kuti nemagezero anoita handifunga kuti ane problem yewawaini anongomwa mbijana. Ndo paunozoona kuti vazhinji vacho vanopedzisira vari violent. Kuzoti unenge wakumuconfront havadi kuconfronta nyaya idzodzo. Mari yaendepo kwarohwa ko mamwe mangani warutsira mapilo muri kundirutsira deti musandikisa muri kundomka ndakakuroorani ndakaudza Britain haudokiswa nani doro harindiitiri deti. Thank you so much guys. Ndingazvitaura zvikasvika uyu but zvinouraya marriage dzenyu. Saka unogona kupinda right now uchifara anomwa mbijana murume wangu pamberi apo uchazotifunga. Thank you, bye.